Madoka chere mabuja madoka tauya nadzo nhau zuwa rechigumi noina mumwedzi wakakunguru mwedzi uri kuitika zvikukutu mhanduwe ipapa nyaya yamukanya yekutengesa yaita kuti vanhu vese dande mutande mhanduwe riite kutsemurana nopakati vamwe vakati aiwa ndezvebasa vamwe vakati aiwa tikuzvidaba vamwe vakati aime matanda kureketa zvamukanya zvizvi kohoko muri beureketa zvana biti nevamwe wana tabani mpofu chaiwo wagomirira ana chivharo eokamu rikaitione kunanzva mari iyoyi kwakaita kunyangariwa mhanduwe vamwe vagototi aiwa siyai akadando mukanyayu ndozvebasa nyaya dzochimanja mubudu nouori dziriko asi izvi zvaiwa ari kusenza ikati itai rikaitirambe takaringa zvedu kuona kwazvinoperera. Daniel Garwe agoti kune vaZimbabwe vanosvika mamiliyoni mairi chaiwo vari kunyika yeSouth Africa zvekutoti vanosvika 40 avo ozvikamu kubva muzana 70% pachirungu kwai vanofanira kuti vabenhuke ndikaitiona hanzi takatomirira kuti vabenhuke tikuda kutoti wauye tiwake nyika rikaitirambe takaringa zvedu kuona pazvinenge zvichienda kuti ndokupi apa izvezvi kwaika nawamunangarwa Terry Chinguwaya ndiye apo ari munhu anovapa mazano anozvekuita neidzo nyaya dzomanyara anotaiwa pese pese pokare ino nharaunda West Management and Environmental Affairs Special Advisor pakanyangaritsa tikaitione zvedu kuti zvinenge zvimboenda nokupi zviperera kupi. Apa kuno chimwe chitsamba chiri kutenderera padande mutande heno kuti mbane achinyora chagonzi chabva muhofisi yamutungamiri wenyika asi chiribe kunyoriwa zvakafanana nadzimwe tsamba heno mhanduwe kana zvakanyoriwapo zvacho zviri kureketa kuti kwai mapfumo uyu aiwa sori hako zvatakambokurambidza kuita mhanzi yako munyika nokudidi zvese izvozvo zviri kureketeka asi kuringa kwedu paribe chehurumende ipapo chatoita kuti zvivhundutse vanhu kutoti hurumende yacho iri kuburika ichiramba kuti aiwa ichi chipepa cheduba kuno heno mhanduwe kana chiri chehurumende pakaita kunyangaritsa kunyangariwa chaiko kuzvinu. Kuno vamwewo pokare vari kuti ngatiite zvekuratidzira zuva rokugumisira romwedzi uno mhanduwe siyanai nazvo rekerai henyu zvakadando rekerai rikaiti kuona kuti zvinoperera kupi asi rekerai henyu rekerai zvakadando rikaiti zvione mhanduwe kuti vanozvikona chiri zvavari kureketazvo kana kuti zvichaperera papi chedu huringa basi tichindonyepana kana zvaakiitika. Bazi rehurumende rinoringana zvekutongewa kwematunhu ragoti ratenga motika dzinosvika 165 pachirungu kwai motika dziinde zvokuti titenderere kwese nyika yese tichiringa nokuona kuti matunhu ari kutongewa zvisvinu chere kumakanzuru kuku nokumakanzuru kumaruwa pano nyaya apo rikaitione zvedu kuti zvinoperera kupi apa izvezvi kureketa kuno hurumende iri kuti iyo zvikoro zvese kubva gore rinouya panenge pachiriwe chikoro chinorabvumiwa kunge chiri munyika chisina kubvuma zimuseki yatiri kuwapa iyoyo kwai anoda kuisa zvana Cambridge nezvimwezvi aiwa anotoitira kunze kwenyika hache munyika medu muno kwai chikoro chinenge charamba kutochipfika ipapo rikaitione mhandure kuti beura racho richasvika papi. Iyo hurumende iri kuti iyo vanhu vari kubva kuSouth Africa kwaita anozvuru zvinopfuura 100 zvataita kuti zvipinde munyika kubva zuva rochi20 nosere mwedzi wachiwabvu chaiwo kwai vanosvika zvikamu 40 kubva muzana wavo wanhukadzi noapwere rikaitione mhanduwe kuti zvinombodini tinoramba zvedu tichiringa kuti zvirikuitikaira sei tichindonyepana. Ipapa kwai kuno vanhu vanosvika 1 vakapfa nozuro mutsaona mhanduwe yagoitika pamugwagwa unobva Mvuma uchienda Gweru kwai kombi yavo yagoenda kotungana zvayo mhanduwe inogonyeti imi kwaiva nomwe wakatokuwara zvakanyanya wakaendesiwa kuchipatara vachiriko
asi wana ndo watiri kuti mweya yawo izorore murugare. Kwai mhuri yaiyendodhana chuma kuBritain kuku yakapfa zvinorwadza. Kwai wanobveneka kuti munhu apfa nei, wagototi wakaita kukubiwa zvisvinu nechinhu chakanyangara chakaomarara chinoita kunge kana joki chairo ndo rinenge raiwaponda mhonya svinu. Mhanduwe pakanyangara dai mweya yawo yazorora murugare nokuti paribe chisvino apa. Izvezvi kureketa kuno kudare guruguru rinoringana zvebumbiro nomutemo. Kwai zuva ramangwana wanenge wari kutetekera nyaya yakaunziwa naAlan Chipoi achimiriwa nemagweta eZimbabwe Lawyers for Human Rights wachiti ivo wari kudaba kuti wamunangarwa waendere mberi nonyaya yekubisa Jesse Majome kwaanga ari kukomisheni ikoko vachimuisa kwavakamuisa. Kwai zvirivo pamutemo aifanira kuti aitiwe zvinhu zvinofanira kuitiwa zvakanyoriwa pamutemo. Regai tigoona kuti zvinombopera sei, wachazvibvuma chere kana kuti zvinenge zvichekera sei. Tinoramba takaringa zvedu tichindonyepana. Apa hurumende iri kuti wendo huno toda kumisa vanhu vanodaita zvekucherachera migodhi kumanzvimbo dzomumataundi, kutanda kubhindura kuku kwaiti kudaba kuti muite zvekucherachera izvozvo, kosiyanai nazvo. Regai tirambe tichiona kuti zvichasvika kupi. Tinoramba takaringa. Apa izvezviwo kudare dzimhosva. Kwai uyu muChina agonzi iwewe uri kuita basa rekuwacha mari, pamari inoita mamirioni 3 unochidimbu 3.5 million, achaziva mangwana kuti aropuwa bhero chere kana kuti hwii. Chedu kuringa tinenge chindonyepana mhanduwe kana zvaakiitika kana zvaakureketeka. Apawo Zimbabwe mangwana iri kutamba mutambo T20 wokutanda pairi kutamba noBangladesh kuQueens Sports Club kuBulawayo. Rikaiti ndoti wakomana banhai bhora banhai zvisvinu tione kuti zvinopera sei. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno, kwai kuno vanhu vari kupesvedzera mambo Muswati kuti anetsane neSouth Africa achiti tipei nzvimbo yese yamakaita dunhu romuPumaranga. Kwai njedu regai tione kuti zvichasvika kupi. Wamwe wagototi aiwa inyaya yekutoti Muswati akadyisiwa mari nowaIsraeri ndo zvaakiita kuti anetsane neSouth Africa kudare. Zvikadari wakomana kana panenge pakanyangara. Regai tirambe zvedu takaringa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Apa kuMozambique kwai ipapa wari kuti tiri kudaba kuti tirambe tichitenga chokudya chedu chese iko kunyika yeSouth Africa. Tada kutombozvimira izvozvo. Regai tione zvedu kuti wanozvimira chere kana kuti zvinopera sei. Tinoramba takandoringa tichindonyepana. Izvezvi kureketa kuno wakomana ipo kuMozambique kuku kwai vanhu vanosvika miriyoni wari kutonetseka chokudya zvakanyanya kunzvimbo yoCabo Delgado iko kunoita wapanduki kuya wechidhihadhi. Wakomana regai tione kuti zvinoperera kupi. Tikundoti dai wawana chokuwabatsira zvaita zvisvinu. Kunyika yoKenya izvezvi kwai nyaya yekunetsana kwevanhu kumatongo enyika kuri kuramba kuchisimuka kuchiitiwa zvokutoti vanhu vari kuringa vari kuti aiwa mutungamiriri Ruto ndiye ari kutadza kutungamira kuti zvinhu zvirambe zvichiita kudandi. Regai tigoona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Apa nyaya yesaro yaganda yeSouth Africa yechixenophobia iyi yatoita kuti nyika yeGuinea inyore tsamba kuCAF kuti tichinjeiko kutambira. Tikudaba kutambira South Africa nokuti vanhu kwedu vanozobvuma kuti wauye kunyika yeSouth Africa nozviri kuitika izvozvo. Regai tione kuti zvichapera sei. Mutsepe anokona kupinda pakanyangara nonyaya iyoyi. Apawo America yagototi tiri kubhomba Iran manje ano. Kwai tiri kuda kutowaratidza kuti aiwa wapwere isusu ndisu wakuru. Regai tione mhanduwe kuti zvinodini. Dai zvareka kuramba zvienderera mberi. Chero waribe kupfika iyo Strait of Hormuz kuitira kuti mapfuta areke kukwira opetudu. Izvezvi kureketa kuno kwai hurumende yeAmerica yagonzi benhutse kuvanhu mari inoita mabhirioni 17 nokuti yange yaisa mari dzomutero dzisiri pamutemo. Dare rawo ndo rakawati ngavabhadhare mari idzodzo. Regai tigoona. Izvezvi kureketa kuno tikutoti makorokoto kunyika yeSpain pakuhwina iko ichaita mutambo uri kutambiwa
France kuworld cup tikatiti takadano mabuja aiwa tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onawo.